pano Mambo Jesu kudenga tave pano Mambo Jesu kudenga tave pano Mambo Jesu mwariwe tave pano Mambo Jesu kudenga tave pano Mambo Jesu tave pano Mambo Jesu Yesusu vana venyu Mambo Jesu mwariwe vana venyu Mambo Jesu Yesusu tave pano Mambo Jesu mwariwe tave pano Mambo Jesu kudenga tave pano Mambo Jesu tave pano Mambo Jesu naye vana venyu Mambo Jesu mwariwe vana venyu Mambo Jesu. It's a very good afternoon. We are coming to you on a Thursday, bringing you the National AIDS Council HIV and COVID-19 webinar. These webinars we bring to you every Tuesday and every Thursday. And today, interestingly, just like last week, we had members of the Apostolic Church bringing to us as we start our program songs tichiswededza padhuze naMwari. Saka ndofunga kuti asi chechi webinars. We are still exploring those same issues, but it's important that we also involve the church. And today we are looking at one issue that's quite critical, the issue of men seeking health services. We do know, we have read, and sometimes even research has shown that when it comes to health-seeking behaviors, men tend to lag behind. So nasi pa hurukuro yedu tina mufundisi Rukodzi, toita zvakare Reverend Zambu, toita Reverend Godzi, tina Secretary General Machazire. Vese vari kubva kuvatumwa vekutenda Apostolic Church. Saka ndofunga nhasi tichanakidza chaizvo chenge chivakumbira kuti vange vachitiimbira pano nepapo tiswededzwe padhuze naMwari. Helping me on sign language we have my colleague Tinotenda Magwenzi and SlyMedia Tv holding their fort, making sure you are able to see and hear us as clearly as possible. Tinokuchingamidzai kuwebinar yedu. Ndoda kuti mungane Reverend Zambu, kana takatarisa isusu nyaya dzekuziva utano mamirira akaita munhu sevanhu vechirume mukereke menyu sokuona kwamakaita ayorega ntange namufundisi Rukodzi, takazvitarisa kudaro zvakamira sei mukereke menyu? Zvaitika pamamboti Rev Zambu, saka mbunzo ndinenge ndakudigesta ndoda kuti mudzokorodze zvakare. Toda kuti tinyatsonzwisisa kuti kana takatarisa isusu panyaya dzekuti vanhurume vanoda kuziva kuti utano hwavo hwakamira sei, mukereke menyu zvakamira sei, nekuti tsvakurudzo zhinji dzinoitwa dzinoratidza kuti vanhu vechirume even musoro ukatemaka anongoti uchapora akagara mumba, but vana amai kungonzwa kagunwe chete ndakutomhanya kumanesi kuti kagunwe kangu kari kurwadza. Zvakaita sokuti munhurume ndiye musoro wemba, kana kuti generally tinotarisa munhurume ari munhu akasimba, tinongotarisa kuti munhurume munhu akasimba. Ende isusu sevanhurume tinongotarisira futi kuti tiri vanhu vakaita sei, vakasimba. Saka tumwe tuzvirwere tudiki twakaita kungoti sokunzwa musoro, pamwe pacho unogona kungoti regai ningosiyana nazvo, asi sekuchechi tinokurudzirana kuti munhu akangonzwa panorwadza ngatsvage rubatsiro nokukurumidza, nokuti pamwe pacho unogona kufunga kuti urwere hudiki, nokuti pamwe pacho unogona kungonzwa kuti kamusoro kari kurwadza, asi unogona kunge wakatokuvara zvakanyanyisisa. Saka sekuchechi kwedu isusu tinokurudzira kuti munhu akangonzwa panorwadza
ngaatsvage rubatsiro nokukurumidza. Anozotsvaga sei rubatsiro nekukurumidza? Imi muri kuti munhurume ari kunzi munhu akasimba haazoti ndiri kunzi ndonda here, nokuti iwayo mawedzi iwayo ka ndoanoita kuti even kana kutoti ndirevhu zambu vari kunzwa musoro kana kuti ruoko runyina kuti vati ndakuenda kuna mufundisi Rukodzi kunoti ruoko rwangu ka ndakutozviita ndonda, vamwe vacho vobva vati ndakutozviita mudzimai. Chaita kuti ndidaro ndechekuti ndatanga kutora nyaya iyi sekunyika chekutanga chinhu tiri kutoda kuti mubatsire nyika izvozvo nokuti ndo dambudziko racho rikoko. Nhasi sechechi muri kubatsira nyika, musi kutaura nechechi chete. Chokwadi. Ndosaka ndatanga kutora nyaya iyi ndiri kudivi rekunyika kuitira kuti zvinyatsoita sokuti zvinonzwisisika. Nokuti ndikangotanga kuti munhu ukarwara inotsvaga rubatsiro, ivo vanhu vacho nokuti tikatiza fact yekuti tinozviti takasimba hapana chatinenge taita. Saka tinombotanga tapinda imo mupfungwa dzedu imomo totaura tiri kudivi repfungwa dzedu iro kuti isusu tinozviti takasimba. Saka ndikanzwa apa pangu pachirwadza regai ndingosiyana nazvo. Asi kuri kudivi rechechi manje isu tinokurudzirana kuti kunyange tichizviti takasimba ukanzwa panorwadza tsvaga rubatsiro nokukurumidza. Reverend Zambo, manzwa nyaya iri mudariro yekuti kazhinji vanhurume sechechi munoti tinokurudzira asi kuzongoonekwa chete senge revhu vanzi nhasi Reverend Zambo havasi muno mukereke, vakagumburwa chigunwe chavo chiri kurwadza, saka kupfeka shangu kwanga kuchinetsa, kufamba kwanga kuchinetsa, kana kuti vari kunzwa musoro, munotozvishingisa kuti aiwa ndichanomira papulpiti paya vanhu vangondiona. Asi sekutaurwa kwazvaitwa namufundisi Rukodzi, pamwe pacho kamusoro ikakoka patori nechimwe chinhu chihombe chatoitika, but sevanhurume kazhinji kacho mune ushingi uya hunonzi, ndosaka even pamarufu chaipo kashoma kuti tione murume achinzi ari kuchema. Pakaita murume anosvika achiridza mhere akabata gotsi kudai, vanhu vese vanotasa kuti izvo baba vari right here. Totasa kuti izvozvo zvatinazvo mukukura kwedu, mukukudzwa kwedu, zvokunzi munhurume anofanirwa kungoshinga. Asi tikatarisa pautano zvine zvazvinozoita kuti murume anonoke kuwana rubatsiro. Ndizvozvo sezvambotaurwa kunzi tinozviti takasimba. Rega ndipe an example kuti naure kuzviti wakasimba at the end inogona kucomplicate zvinhu, inogona kuwesena situation. Rega ndipe an example apo ndachitozvifunga mupfungwa mangu kuti vana asakutaura inini here kana kuti exactly. Because there's a time ndakamboatakwa neCovid. It was on Saturday. Ndikati inini I'm not feeling well. Madzimai as usual kangonza munhu angoti asi unza zvakanaka atoti manya. Ndikati aiwa ndiri bo nditori right, but ndaitonzwa kuti miri yangu samwisa, but ndaingoti semurume ndomboshingirira. And what happened the next day, it was on Sunday, ndakatoti ndoda kuenda kuchechi, definitely ndatogadzira zvangu ndaenda kuchechi. Ndokana ndichiudza vanhu kuti varume COVID is real. That morning ndakaatakwa zvekuti ndakatadza kuita anything, zvekuti ndakatozotembedzwa kuendeswa kuhospital. But probably dai ndangakwanisa kuzviita ndimba ndakaenda on Saturday. Pamwe dai ndakabatsika sinambosvika pamastages ekuzonzi munhu azo, pamwe dai ndakatoenda ndega kuhospital. Because I end up ndakutoti nevamwe vanhu vakutopesera vakutoisolatwa because to inini. Why? Because nasagona ndanga nda helpless. COVID inouraya makumbo everything. Saka unofanira kutosimudzwa pachadiwa drive, because kudrive panga pasisina. Exactly. Asi remember ndakatomboda nayo ndakati inini nda kuvavarira kudrive. Zvikanzi so pakatozopesa patozotsvagwa drive. Because makumbo angu nasanzwa anything. So ndo panodzoka panhauro yekutizvo sevarume inini personally sataenda kuchechi. Ndinoti chindimba achishanda. Exactly. Chindimba achishanda because inini chakatosvika pakutondikuvadzisa. Zvekuti even kuchipatara akati but wewe kusvika uzosvika pathis situation chii chakaitika. Kuti ndichitaura ndakati chindimba ndakangoti zvangouya ipapo. But otherwise ndanga ndatowese ina situation.
instead yekuti dai ndakakwanisa kuzviaccepta kuti I'm not feeling well. Yes. Saka I'll just say kuti chindimba chofana kupera. Apa manyatsotaura ndaiudza mumwe munhu ndikati COVID chayakaipira kana yakurovaka unonyatsonzwa unonyatsonzwei ndikati unongonzwa ndiri kurwara ndese you can't say apa kana chi but iwewe wese munhu urungoti ndiri kurwara and really mapoints amuri kutaura iwayo ndo kazhinji kacho. So we are hoping that as men takanyatsoteererawo chirongwa ichochi muri kunzwa even kuvazodziwa vaMwari vari kutaura kuti sevanhu unenge uchingoti ndomboshinga but zvine pazvinozotisitsa pekuti dzimwe nguva vamwe vanosvika pakutoluza upenyu chaiwo nekuti tinenge tichingoti ndiri kunzi ndimboshinga rave gods mukuona kwenyaya iyo yatakatarisana nayo. Tiri kuda kuti patinopedza chirangwa chineichika tibvise mumweya wemunhurume wese ari kukuonai mweya wekuti ndoda kumboshinga kana ari pari panyaya dzeutano tinozvisvitsa pana taisireva chaipo. Ndinotenda toti masikati akanaka muri yeZimbabwe. Ichokwadi nyaya iri kutaurwa iyi. Sevanhu vechirume tine ushingi asi ushingi hwedu hunotikwadzisa nemhaka yekuti kana munhu wanzwa kurwara tsvaga rubatsiro. Munharaunda dzatinogara tine zvipatara. Sesusu sevatumwa vekutenda tinobvumira tinototi usati wauya kuchechi tanga waenda kuchipatara. Munharaunda dzatinogara tine zvipatara, tine makliniki, tinana Parere Nyatwa, tinana Harare Hospital. Saka tinotokurudzira even vatinonamata navo kuti hama we kuti upone tanga waenda kuchipatara unoongororwa nana chiremba vaone kuti hauna here denda rawinaro mukati memiri mako. Nemhaka yekuti denda iri haringoperi usina kuona chiremba. Saka ndoti muri yeZimbabwe takanzwa kurwadzwa nemiri wedu wese pese pangangorwadza handei tinotsvaga rubatsiro kuzvipatara. Zvipatara zviriko hazvinyanyodhura $5 ndofunga $5 kunonyorwa kadi. Nedzimwe dzenguva unobva wasvika uri kuti makumba ari kurwadza abva kutaura naRevzam pachipatara ipapo unowana mapiritsi aripo and anenge akachipa unogona kuti awana even mahara wotopuhwa wobatsirika. Wozouya hako kukereke wobatsiridzwa nevanhu vemweya asi unenge wabva kutsvaga ruponiso rwekutanga kuna nachiremba nekuti ndo vanonatsoziva kuti miri yedu iyi inofanira kugara ichiongororwa, inofanira kugara tichienda tichinobatsirwa kuzvipatara. Tiri tega nyaya yacho hatiikunde. Vazhinji vari kusvika pakuparara nenyaya yekushaya zivo nenyaya yekutya. Even vamwe vanhu chavo vari kutya kubayiwa iyo iCovid. Asi wakabayiwa watorarama. Wopuhwa first dose yako woenda kusecond dose anditi watorarama. Hakuna zvinotyisa. Inini am diabetic. Zvainzi munhu ane shuga akatongoenda chete akatongobayiwa uri kubva wafa. Kwakati kwari kuna vanhu vakatobayiwa kune kubhindura kune munhu atofa anga ane shuga. Saka hakuna chinouraya. Chinotouraya kuregedza kuenda kunotsvaga kubatsirwa ndo zvinouraya izvozvo. Saka isusu tinobatsira munhu anenge abva kuchipatara. Miteuro yedu inobatsira munhu anoda kuti abatsirwe, anoda kubatsirika. Nokuti vazhinji vedu munyika vari kungofamba asi vachirwara. Mumwe chaiye kuti azive kuti ane chirwere cheBP haatozivi. Ndo zvanachida kutoti ndiuye kwamuri pamati mimi mune diabetes. And mataura imimi vanhu vazhinji vari kufamba vachirwara. And kune vazhinji kunyange even vamwe vechikadzi but kuvarume vakawanda maBP waya muri kutaura. Vana gauti zvese vanenge vainazvo. Imimi pamakazobatwa shuga kuzonzi rave gods vane shuga. Makangorwadziwa pane zvakangoitika mukabva maenda mukabva manobatwa here mukatsanangura kuti zvakafamba sei kuti muzosvika pakuziva kuti muzowana rubatsiro. Maita basa nemubvunzo iwoyo. Chakaitika ndechekuti it's a funny story. Ndakagara mumba
pasofa ndapedza kudya ndobva ndatora toothpick ndobva ndazvibatsira mazino. Ndapedza izvozvo toothpick ndakazoigarira pasofa by mistake ndobva ndabayiwa apo, ndakabayiwa pana mukati memaoko. Ndabayiwa mukati memaoko, zvigunwe zvikatanga kuzvimba, ruoko rwakatanga kuzvimba for some weeks. Ndichingoti iyo nyaya yekuzvichingisa ndakutaura iyo aiwa zvichapera kusvikira ruoko zvigunwe zvaita matanda. Ndo pandakazenda private doctor indinogara hangu kuHeathcliff. Ndobva ndaenda kudomboshava zvikanzi musati masvika kumba tanga maendai kupari reNyatwa. Ndobva ndaenda kupari, ndasvikako ndokubva ndatestwa zvimwe zvirwere zvese. Iyo shuga iyo ndo musi wayakabatwa. Zvikanzi baba mune shuga. Saka hamusi kutoenda kumba, makutonopuwa mubhedha. It was around 12 o'clock midnight. Makutono, but ndaifamba. Asi ruoko ndaifamba ndakadai. Ndaifamba, ndaidya everything. Asi ruoko irworo rwakanditambudza. Ndakagara mupari reNyatwa for 3 weeks. Ndiri mupari reNyatwa. Saka vakatanga kunditreata shuga. Ndiye vakatanga kutreata. Because kana munhu une shuga wakakuvara, chironda chacho kana usiri kunwa mapiritsi hachipori. Saka ndakatanga ndapuwa mapiritsi. Ndopandakazoona ruoko rwenu ratanga kuhira, ratanga kuserera. Ndopandakazonza no baba munenge maanani. Zvinezvi takunyorerai mishonga, chiendai kumba yenyu munonwa mishonga yenyu. Ndobva ndapuwa matablets. Saka ndinonwa matablets mazuva ose. Handina kana dambudziko. Kuchechi ndoenda ndichitoinamatirwa futi. Ndichitoinamatirwa ndichitoti dai Mwari maita kuti ipere. Asi handina kusvika stage yekuti ndakasiya mapiritsi. Ndakarana nhasi ndinotonwa. Kuseni masikati manheru ndinotonwa mapiritsi angu. Ndiri kutozvifungira kuti papa shuga iyi yakanga yatanga rini, chakaita sevhi yakubayiwa kuya nenhingirikiri. Tototi ndimwari akauya ipapo kuti mubayiwe. Otherwise unongonzwa kakazhinji vanhu vachitaura shuga munhu anongoti akagara otongofa uchitaura naye nyaya. Zonzi Reverend vakarohwa nezvidhoma zvikazodini iye iri shuga inenge yatriga. Secretary General Machazire, ndochiuya zvakare sekutaurwa kwanga kuchiitwa naReverend Godzi kuti kuchechi vanotoya vachinamatirwa. Ini ndini wacho anoti ndinotozikanwa muchechi kunzi ava kava Reverend ava kana kuti mufundisi ava vakakunamatira unopora. Minamato yavo inonzikwa. Ini ndochizobatwa zvino nechirwere. Icho kwadi. Zvinhu zvakadaro zvinoitika mukati mekurarama kwevanhu. Kazhinji kacho nyaya yekuti infact kuvakadzi I think kuna advantage yekuti sometimes vanoskirina zvimwe zvirwere zvoonekwa zvobuda. But varume manje nyaya yekuti angoenda pakunzi pari kuskirinwa apo kana mahara. Zvinenge zvakareba. Murume anongofunga mupfungwa dzake kuti ndikaonekwa ndiri pari kuita zvokurapiwa ndarwara. Vanhu vachafamba vachiti chii. Zvadero isusu hedu sevatuma vekutenda tinoti chero ukauya uchirwara neshuga, uchirwara neBP, uchirwara nechii, kana tikakubatsira kuchechi asi kuchipatara ramba uchidi uchienda. Nokuti isusu tinofambidzana tinotenda kuti chinamato chinofambidzana nechipatara. Tasiyana nekuoposana nechipatara. Chipatara chinofambidzana nekunamata kwatinoita isusu sevatumwa vekutenda. Saka tinongoti kumurume wese, kunyanya kuvarume, ndo vane zvivindi zvekusada infact ndo vanozonyanyodonha futi vachifa. Varume nokuti chirwere chinenge chapinda munyama. Chogarisa chirimo. Hazhinji kunonzi musoro isaini yekuti pane chimwe chiri kurwadza.
pane chirwere chirimo mukati asi saini inowanzobudira kumusoro. Saka tinongokurudzirana kuti kana uchinge pane musoro yanongotemawo 2 minutes zvokuti wapiswa nezuva asi kuita musoro kuti unogona kutokuita mazuva uchitema. Saka tinongokurudzirana kuti hatiendei. Zvindi zviri kwatiri tese vanhu vechirume, hatingati vanhu vari kunyika chete. Even isu vacho vari kunamata tinokurudzira vamwe. Ndogona kutoita zvindi zvokuti ndogona kutarisa homwe kuti homwe yangu yakamira sei, ndikada kuti ndiende kuti ndimbonotariswa zvinobuda here. Asi ikurudziro kwatiri vanhu vechirume kunyanya kuti handei titariswe. Uchinzwa zvausinganzwisisi muviri wako, enda utariswe. Kana uchibatsirika wobatsirika nguva ichiripo. Ndiri kunzwa kusununguka zvikuru nekutaura kwamuri kuita nekukurudzira even vamwe varume kuti kana wanzwa pane chiri kukuti ne ngatiedzei kungoenda kuchipatara, tisaedze kuzvishingisa. Ndochidzoka kuna mufundisa Rukodzi, but mubvunzo wangu ndiri kuda kuti mese zvenyu muchaupindura wekuti izvo timbonyatsokunzwa kuti isusu muno munyika medu pasi rese actually tine zvirwere zvakaita seHIV, tine zvirwere zvakaita seTB, takaita COVID zvakare ikauya tikanzi endai munovaccinatwa. Munhu wese achikurudzirwa, vamwe vakatya, noti vechechi chete, vamwe vakauya nezvese zvavaingotaura zvese izvo. Saka ndinoda kumbonzwa from your own experiences mukurarama kwenyu imimi. HIV test munoita kakangani? TB makamboita here? Makamboenda here? Pakauya COVID makangoti here ndakumbonotestwa uye zvikazonzi chiendai munovaccinatwa, makaenda here? Ndombonzwa nhoroondo dzemumwe nemumwe wenyu, timbonzwa kuti makamirira varume vese here sekuziva kwatinovaita. Regai nditange neHIV. HIV takangokura iripo nokuti ndakazvarwa yatovapo kare. Saka mukukura kwandakaita handina kubvira ndakatestwa HIV kusvika ndaroora. Chimwe chaitika pandiri inini ndechekuti pandakati ndakuda kuroorana naadzimai vangu ndopakanzi ngatitestwe. Hai ndikati aiwa ndiri correct kai kuti ndoda kuteswa kana ndakachiroora. So yanga iri holiday futi ndomunyama watakaita patasvika pachipatara paipai ndikanzi munyama manje. Regai nditi kusati kwangu ranga raita sokunge lucky nokuti ruzivo pasati rwapo. Saka tasvika pachipatara pairi holiday zvikanzi anhasi hatitese hatishandi. Zvikanzi nemusikana wangu uyo aiwa tinofanira kuita se kutestiwa. Saka tingazozviita rini? Because handichatondera hangu kuti yanga holiday but yanga yakati rebei holiday yacho. Ndokubva tazoti gare rikati alright it's okay. Ndobva ndanonegotiata kune kwemadzimai ane pamuviri kuyako ndokwandakanonegotiata kuti tokumbira kuti titestwe because ndoda kutonorora musikana wangu. Madam vanga varikoko vakanzwisisa ndobva tangobayiwa zvigunwe zvedu. Ndo first time yangu kutestwa mukondombera iyo. Ndobva tanzi garira henyu maresults enyu apo because ndaingoti munhu kana achitestwa HIV pamwe pane zvimwe zvinotoitwa. I didn't know kuti kungobayiwa kachigunwe chete, tatobayiwa ropa redu ratorwa pai maresults edu abuda. Ndobva taenda kupi kumba. So hama dzedu idzi kana dzane pamuviri vanotestwa futi. Isusu manje ipapo tinenge takangogara chiti vakatestwa iwe ikoko vakangorita negative chete neni ndiri right. Ndofungwa dzacho idzodzo neniwo ndiri right. Ndobva tatogara zvedu ivo vachitestwa zvokuti inini mukondombera ndinofunga kuti ndakatestwa kaviri chete paupenyu hwangu. Apa vana chiremba vanenge vachiti after every 3 months endai. Inini hangu ndakatestwa kaviri. Zvitoripo. Chimwe chinoita kuti tisvike ipapo inyaya yekuti tinodzorwa nekubatwa neiro shoko raMwari. Saka ndozvinoita kuti pamwe pacho
tinge hedu tisinganyanye kuzvisa pressure yekutestwa zvirwere zvakaita kunge zvepabonde kana mukondombera hawo kunyanga hawo uchiwanika hawo neimwe nzirawo isire pabonde hawo pati kana ndisina panhu pandasangana napo kuti ndingafungidzire kuti ndaita mukondombera inini hangu handina hapana chingandipusha kuti ndinotestwa ko pacovid apa pacovid manje covid payakauya taingoti ndeye kunze kwenyika ichitanga paya tikati ndezveikoko kuno kwakuna inini hangu handina kubvira ndamboita positive covid but ndakatestwa kanogona kupfuura kana ka 20 munozwa kuti covid payakatanga kunzi iri kutestwa pekutanga ndasinganzwisi kuti zviri kuitwa chaizvo payakazonzi uya utestwewo ndakaenda ndakatoona pakuburitswa kanhu kanenge kahuswa ndikati aizvi chachi futi kwakutonongonwa munomu ndikati ndokutestwa kwacho but zvinhu zvinongoita songe zvinongoshungurudza chinhu chechi chipinda foreign body munomu asi covid ndakatestwa hangu kakawanda vaccination ndakavaccinatwa ndakabayiwa maningi wose izvezvi ndakatomirira kuti mwedzi yangu ikwane ndinorohwa futi booster mwedzi yangu ikangokwana ndakutonoboostwa alright Reverend Zambo rega nditangire pa ishu yekuti vanhu nhaurwa kundotariswa zvirwere zvemuviri vanhu tine kamwe kaignorant kari matiri tinotomirira kana paine chinenge chatopusha kuti munhu utozonzi waenda kuchipatara kunoongororwa zvakafanana ukatarisa inini HIV ndakakwanisa kuitestwa about it was 3 times pekutanga ndo pakanyanyorowa hana ipapo pekunzi izvo taida kudonata blood inini asingati zvekudonata blood pakambofamba dzimwe nyaya dzainzi mukatorwa blood iri chashandiswa for satanism saka ndakangoti but zvakaitika mene zvekuti taive tiri pacollege ndakaona vamwe vangu vachitoita sei vachitonodonata blood paya ndakati saka inini ndakutosara ndega kapanapa ndabva ndaenda zvakanzi but first toita sei vakasunungwa tofanira kukutestai tatestwa paya tatoona zvabuda zvakanaka tadonata blood tinoona aiwa maresults akanaka fani nenguva yanga ichitaurwa izvi ekunzi izvo madzimai akazvitakura ndakangoperekedzawo zvimwe zvezvinguti rega ndingoperekedzawo taenda paya tichingosvika zvakanzi vanotanga kubvunza kuti baba varipo here zvakanzi varipo handa touya nawo zvakanzi vari padhuze nzi zvakanzi kwaitanga vapinde zvakanzi munhu wacho haabvumi akatouya ega nei zvakanzi konai baba handimaperekedza mai uye munzwa zvatinenge chivaudza tatouya paya zvakanzi agara enyu tatogarawo paya tatosvika zvakanzi aiwa tichikokurudzira kuti muri pamwe chete so ndati mukadzi wenyu munomuda ndakati ndomuda zvakanzi saka munongotorwa muri pamwe chete pane chinganetsa here papo pane nyaya yekuti nandikamukaisire kuti ndakambotorwa plus taive tine kabelief kekuti kataiudzwa kunzi kana usati risk behavior don't worry ina kana problem kusvika tatozotorwa paya pechitatu pacho takatozotorwa tatowa kubasa zvive zvekuti taenda muharare showground vadova pane vanenge vachitora paya kwakutongotorwa freely then tozoenda nhaurwa dzecovid covid ini ndakatestwa pekutanga tiri kubasa nyaya yekuti paive nejuti raida kuitwa chibva tatoenda it was force, it was by force kuti aidha basa kana kuti kutestwa handiti maona zvasingamanikidzwa but zvainzi aidha kana uchida kuenda kubasa uko kana kuti wota sei wotestwa saka vanoda ngavate sei ngavatestwe because hazvisi by force but nenyaya yekuti ndaida basa saka ini ndindakazozvisa force manje ndateswa ndataita negative tisati tazoenda pakazoitika skandari dzangu dziya
dzekuzoti ndakazobatwa amoti chakazoitikawo mungozwa covid ndo pandakazonoteswa kechi3 pechi3 pacho after tatoita skanda dzangu idzi ndanzaiwa sofa pacovid waita sei unenge wajamba pachikamu chakafanana ichocho. So zvimwe zvamava kutotaura zvana diabetic and the likes ndikutoona hangu kuti ava kana vachiti ndakutotya kutoti because ukanzi ukaita chironda zvozoita wese papa ndatova vamatounza fiye mandiri manje asi mune chironda chisiri kupora. Serious. Zvinhu zvakutovhundutsa. Saka we just hope. Munosati chii? Inini ndine medical aid. Ndanayo for about 5 years. But to be honest, asandaishandisa. You see? Murikuona? But ukataisa pavanoenda vemedical aid vave hana Christmas. Vandokudzai kuti nekuda kwekadhi rako iri unotouya totokucheka zvinhu zvako zvese. But munhu dentist vachiti every 6 months uyai. Serious. Kune kuti hanzi ndida mari, ndida mumwe mari uda kukwereta. Kadhi rangu rine 4 years harisi kushanda. Christmas yakatongonimirira. But I'm not a change person. Chirongwa chasandura. I will call you next time that I understand zvese. Aiwa zvinofadza kana just through these discussions matobatswa nestory yaReverend Godzi. Hanzi ndatova nekafiye ipapa. Ndo zvatiri kuda izvozvo kuti tichangamuke. Imagine kuti vane medical aid. Mazino chaiwo dentist vanoti chiuya every 6 months. Mungade muri kuenda Christmas nemaklinika ayo. Muchienda munotaswa mazino asi hamusi kutomboenda. Ende dada zvese kuenda kana kusaenda Christmas harege kubata mari yayo. Exactly. Asi ndenge chingoenda. Reverend Godzi. Aita hei. Nyaya yemukondombera nyaya inosuwisa chaizvo kumhuri yeZimbabwe nemhaka yekuti vanhu tiri kutadza kuzvibata. Nenyaya ndambotaura yekushaya zivo. Dai tainatsowana zivo yakakwana. Nokuti mazuva ano vakutaura kuti AIDS iri nani pane shuga necovid. AIDS iri nani, AIDS unorarama wakatonwa mapiritsi aiwa unotorarama. Asi inini hangu Mwari akandiwanira nyasha neage yandave. I'm 52 years now. Ndine vana vanokwana kuita 4. Saka zvabva kutaurwa nevamwe hatingarambe tichingodzokerera kuti pese panoitwa mwana panototestwa. Ndimi maitestwa here kana kuti ndimai? Wakatoona mai vakanaka. Wakatoona mai vakanaka. Boti ndione wakaita basa racho. Saka wakatoona mai vakanaka newe wakaita sei? Unless kana nhumbu yacho isiri yako. Wakapuwa isiri yako. Saka tinenge tine confidence nazvezvo. Asi makamboenda here kumbonovhenekwa mega kwete kushandisa zvamaigodzi? Ndega kutaura chokwadi handina. Asi pandakazoita shuga. Hauna chimwe chirwere chaunotanga watestwa HIV. Usati waitwa anything. Saka ini ndakazowanirwa nyasha pandakaita ndofunga shuga indemna that's 2016 somewhere there. Saka ipapapo pese pandinoda kunotora mapiritsi ndinototestwa. Kana nanhasi michoda munomunoka totitesta. Nemhaka yekuti isu takawanirwa chi? Takawanirwa nyasha. Ndikanaiti ndakatora vana vangu dai kurunzi vauya apa. Aiwa munongoona kuti aiwa vana vane utano. Wawe maziso manje utano uya hwekutarisa nemaziso. Aiwa ndikutaura nemaziviro andinoita mamiriro andakaita. Ekuti inini aiwa pamberi paMwari ini pachirwere papo ina handipo. Ndakachena. Chandinacho ichi? Shuga. Ishuga. Apo Mwari vakatichengetedzawo. Nokuti kana kuti nguva yatakakurawo zvinhu zvanga zvakaita sewo zvanga zvakanaka. Zvasiyana nevakomana vamazuva ano nevasikana vamazuva ano. Vamazuva ano havatomboda kuzvinzwa. Wakatongomutaura izvo zvichete anogona kutokurova kuti wewe ndiwani. Nemhaka yekuti hakuna dzidziso yavari kuita sei? Yavari kuwana.
asi vatinavo mukereke tinotovakurudzira kuti vana we endai munoita sei munotestwa handiti nekuti mumwe anogona akatora chirwere kubva kuna amai nababa ndizvozvo saka tinokurudzire kuti aiwa garai matestwa kana wawanikwa uinacho wonwa mishonga yako kuti urarame saka tinenge tine kurudziro idzodzo kuti aiwa vana garai makaita se ma16 years vakomana vese handei toteito chechikwedu chemaprogramu evana ivava ekuti vanenge vachidzidziswa ivo vatungamiri vedu vekereke vanenge vainavo vana vachivadzidzisa magariro anofanira kuva achiita vana kuti saizi yamuri ndeyechikoro nekuteerera vabereki ndo chinhu chiviri ndo zvinhu zviri zvamafanira kuve muchiita nokuti isusu pakereke pedu mabranchi edu ese hatibvumidze musikana nemukomana kuti vamire vari vese pachechi vanombenge vachitaura nyaya yei kudananasi isusu kwedu hatibvumire izvozvo isusu tinoti ayo kana vachizoita vanoita vari kudzimba kwavo asi kana tauya pa ngatiitei zvokunamata tanamata moenda mozonoonana kana kumba kwei nemhaka yekuti mangwana totya mhosva kuna Mwari handiti kuti tinenge takatadzisa kuti vana ava vazoraramawo upenyu makore akawanda mukati meupenyu womukurarama saka tine dzidziso dzakawanda dzatiri kuedza nepatinokwanisa kuti chirwere ichi denda iri ranetsa iri rapararira nepasi rose nokuti zvasiyana hamene kuti yamazuva ano vakutoti hanzi yamazuva ano yasiyana neyakudhara nekuti kudhara munhu aionda vainotsona kuti munhu apera raapepa zvino mazuva ano vari kutosimba hamene kuti mapiritsi acho akugadzirwa hamene kuti dhimu unogara viinawo mapiritsi kuti mapiritsi amakugadzira mazuva ano ehiv aya ambonatsombira sei because vanhu zvamasainzi mdo dzaioneka zvichanyanyoneka aiwa zvingoripo Rev Godzi ndezvokuti iye zvino kare paya pataiona vanhu vari kuondaka mapiritsi anga asati avapo so pari zvino hurumende yedu yakatiitira zvakanaka munhu wese ukanga wabatwa nechirwere unoenda unopihwa mapiritsi zvaari kuita ndezvokuti ari kudzikisa utachiwana kuti rusararise vanhu senyika yeZimbabwe tiri kubatana nepasi rese kuti by 2030 hatisi kuda AIDS pasi rese kana tichiti hatisi kuda AIDS tiri kunzi tanoita nezero AIDS pasi rese asi hatisi kuda kuti hatisisina vanhu vane HIV tiri kuti vanhu vane HIV vaya vanongorarama upenyu hwavo otongofawo nenguva yaari kungotorwa naMwari kwete kunzi pane munhu achazodhivhelopa kuenda kuAIDS achibva muHIV saka mapiritsi edu ari kumwiwa aya ndo akuita kuti even vana amai vanokwanisa kuzvara mwana ivo vari neutachiwana hweHIV vagozvara mwana ari negative zvichingofamba zvakadaro saka zvinhu zvakatinakira izvozvo tichada kuti kuvimba kuti hope kuchechi ikoko munokurudzira zvakare vana ipapa pavanenge vakuti taakuroorana taakuda kuchata kuti vange vachiziva mastatus avo zvakare zvinhu zvatinotarisira kuti sekereke munozvikurudzira ikoko regai tiende kuna Secretary General Machazire timbonzwawo yavo nhoro ondo indoda kutanga nekudzoka pamasure panguva vazopedzisira kuti mapiritsi ari kusimbisa asi pamasure vakavambotaura kuti vangu vana vakadi vakasimba saka zima zvorimaume mapiritsi acho ari kuti kusimbisa but ndiri kunyatsoona kuti kuvarume kuramba kuine ignorance yakanyanyisa zvinobata ndikateerera kubva kuna mufundisi kuti pakutaura kuti kunotestwa dzimwe dzacho kazhinji nyaya dzekumanikidza situation inini zvangu ndiri panapa kuti ndingoti ndakaenda kungonotestwa handinenge ndichinyema kazhinji ndinotestwa kubasa kuti pane pandoda upiri pari kunzi induction first motanga matestwa zvese zvinana covid ndaitozvitestwa kuti waenda pakambani pari kunzi haupinde gedhe usina kuti kunobayiwa ndakanobayiwa 2 mainjection angu
but kubaiwa kwanga kuri kokuindirana futi nekubasa kuti haupinde pakati usina kudi usina kubairwa kunyanya government ndo kwanga kwane ma-restrictions ekuti khadhi rako kumberi iwewo kumasure saka raitomanikidzwa kuti enda unobaiwa if covid HIV haakutestwa kuti ndiri muindustry iyo nyaya yeignorance yekuti tinenge tingoti amai vatestwa vakawanikwa vari right but unozombo zvivindi zvatinenge tingopanana asi tozofunga futi kuti paya panombonzi chirwere chogona chiri pawindow period saka kana kuti mai vanogona ngotestwa vanobva vasina iwe pamubaba unenge uinacho but zvivindi izvozvo I think zvofanira kukurudzirwa vanhu vechirume timbozvisai pasaidi tisanyanyopera tichiti zvinhu zvirirai I think issue inozoitika kunana baba yekunzi kazhinji baba vakanzi varetire basa vanongonzi baba vazorarama 2 months vobva vafa kazhinji kacho stress ndio iri kuuraya vanhu vechirume stress nezvirwere zvatenge chingochengeta izvo vakadzi manje vanenge vakadzi akangonzwa musoro anotofona kana hausipo kuti ndoda mapirisi emusoro asi isusu tinenge chingoti ndomwa mvura zvinopera saka kurudziro handizivi kuti government yedu ingaita sei kuti inyatsoisa kurudziro kuvanhu vechirume kunyanya kuti ngatiendei tinodi titestwe zvinhu zvakawanda zvinana shuga bp zvese zvinana covid izvozvo kunyanya varume vacho ndo vanenge vachipinda pakawanda wanda kumabhawa varume vanogara variko kumabhora varume vanogara variko ndo kunenge kwakazara ndo kwakunogona kutora zvinana covid but tisu vacho tisingade kutestiwa saka kurudziro tinokuedzosera kunana baba kuti ngatitestwe tisakuware takachengeta zvirwere mukati memiviri yedu even kumachechi kwacho ngatikurudziranei kuti ngatitestwe nokuti kumachechi kazhinji kana tapachechi tinenge tichiti zvakawanda hazvitibati nokuti tiri pakunamata but vakawanda vakabatwa necovid mumachechimo vachispreadirana macovid mumachechi kutodarika vanenge vari papati chaipo saka ngatingokurudziranai sevanhu kuti ngatiite zvinhu zvine gwara zvinotipa kurarama mubvunzo wangu uchava unenge wakuda kuenda pakupedzisira ndewe takatarisa nyaya yeprostate cancer kana kuti makensa pano pasi kuvarume nevakadzi ari kutora vanhu vakawanda stereki varume kazhinji munenge muchikurudzirwa zvakare kunzi varume ngavaende vanotariswa gomarara irori ndoda kunzwa zvakare kubva kwamuri mese kuti mati maenda here kunovhenekwa munotomboziva here kuti kana zvichinzi endai munotestiwa prostate cancer ndekupi kwamunoenda zvakamira sei ndotanga namufundisi inini yangu handisati ndambovhenekwa zveprostate cancer asi mati mazvinzwa aiwa tinosangana nazvo musi uno ujaiwo ndakanga ndinavo varume vacho vachitonditsanangurira kuti varume ka muri kuzorora stereki kazhinji kacho vanhu vari kuzodimurwa zvakasiyana siyana condition yacho inenge site asi inini hangu handisati ndanovhenekwa muchaenda here after this manhasi matozvinzwa panapa kuti nyaya ingaitaurwa yekuti zvirwere izvi tinofanira kunoskaniwa nekuskiriniwa mabhodhis edu kuti tioneke kuti miri yedu yakaita sei bhozi sitongofunga kuti takasimba takadai toti izvezvi takatosimba izvi fanike yedu tichitarisa iyo yemakensa yamuri kutaura inini hangu handisati ndaskrinwa asi ndakasangana nevarume vave zvekensa ivava veprostate iyoyi vachitonditsanangurirawo kuti ai munofanira kuti muuye mutariswe vachitikurudzirawo kuti masymptoms mukazoona masymptoms avepo condition inogona kunge yatova serious vachitiudzawo masymptoms kuti mukaona maakubuda ropa maakuneta zvakasiyana siyana akawandisa masymptoms acho akati
munofana kuscreenwa nokukurumidza. Saka hai pfungwa nechiedza chataona nhasi ichi nditarisirwe kuti ndikawana nguva hangu yakanaka mushemushe ndonoscreenwa kunyange hangu ndisina symptom yacho yekuratidza kuti pane zvekuita. Asi chandakaona njokuti vanhurume pane nyaya itsanangurwa nemurume achiti vanhu vari kunyanya kutora mapiritsi epabonde. Saka mapiritsi iwayo anoita kuti zvinhu zvakaita kunge ana kensa izvi zvikurumidze zvaita se zvagadzirika mumiri yedu. Aiti kurudzira kuti tishandise vanhu vashandise natural herbs. Ndo zvaikurudzira izvozvozvo kuti vanhurume vabatsirike. Asi isu hedu sekuchechi haiwa isu tinokurudzira kuti tiende kuzvipatara. Nokuti kuchipatara ndokune vanhu vanonyatsoziva kuti iyi hebhu iri rakasvika palevel yacho yekuti inokwanisa kushanda iri mukati memubhodhi yemunhu. Nokuti paya patinotora natural herbs tinogona kutora hedu mamwe acho anogona kutora yakawandisa dosage yacho inogona kuva yakatowanda mubhodhi yedu. Ndo pamwe panotyisira natural herbs. Asi kuchipatara manje vanenge vakatomezha kuti nemiri yevanhu izvi zvinoenderana izvi. Saka kuchipatara ndinoona iri kurudziro yakanaka kuti tiscreenwe kunyange hedu zvedu tichiti tinonamata. Nokuti maideas akauya kuchipatara iwa ndeaMwari. Asi hedu mukatoenda muzvipatara munotoona kuti vanotonyora kuti munhu anorapa ndiMwari. Mese munanaparire nyatwa pandaitendera ndaitoona kunzi Mwari ndiye anorapa, Mwari ndiye anorapa, zvakangonyorwa muchipatara imomo. Mwari yeye ndiye anotipa futi mapiritsi iwayo ekuti tikwanise kubatsirika. Saka kuchipatara ikokoko ipfungwa yaMwari iyo haisi pfungwa yedu. Saka tinofana kutsigira futi pfungwa yaMwari katipa pfungwa yekuti tibatsirike. Saka ngatiende kuzvipatara kuti tinotariswa pfungwa yaMwari iyo kuti titariswe futi. Saka tinofana sevanhu vanamata tinofana kungofamba tiri mulaini iroro rokwaMwari iro. Reverend Zamba zvinenge zvinonzi kunamata kwakaoma. Saidzi vanhu papitanotongwa nyaya dzacho dzinogona kuwandisa because inini ndiri branch leader nditi ndikutora hangu kuti ndikatonzi Mwari wayazonditora nhasi ana nibvunza kuti right we hauna kuudzwa nauri prostate cancer kuti ndakaudzwa vana wakawaudza here ndatadza pinda denga ndikutoona hangu kuti nhasi muripo pakundiexposa too bad. Nhasi mune matoti ataka nedai platform isiriyo. And ndakutoona futi the other thing seeing yatoga achitaura masocial media like unzi mukamboona here kuti kunana mabvuku kunana chichi dzimba dziriko dzedzi dzechigone shirikadzi chete. Saka zvishirikadzi vana kuti murume anenge afa. Saka tikona kuti ndofunga rumwe ndopaanofira. Ndopandikuona kuti varume vazhinji pamwe vanostaa zvotadza varume vakadzi anouraya varume but handakuna kuti vakadzi auraya varume. Chinouraya varume nenhaurwa idzo dzekuti tinoignwa because inini vamwe madhamu vakatoenda noteswa idzo zvizvi nhaurwa dzekensa idzi vana survival cancer vakatoenda vakatonobvenekwa but ini handambopinda musoro mangu saka for today I'm done. Mabatwa I'm done. That's it. I can take that correct. I think it's good job with that. Nekuti nhasi zvakakubata iki. Nhasi hamunendi. Reverend Godzi. Ichokwadi apa matibata. Ndatonzwa kubatikana nemhaka yekuti hatina kuwana mukana iwoyo kunotestwa. Saka yatokurudziro yangu yekuti hungu ini ndine mhosva yangu sematauro aitwa naRev Zamba. Ini ndotori nemhosva yangu yekuti ndiri kutotanga ndiri kutotadza nekuti kana uri mutungamiriri unofana kuve uchitaurira vaunotungamirira zvese zvinoita kuti vararame. Saka ipapa pamatibata idzidziso yakanaka tatodzidza kuti ayo isusu vacho tofanira kutanga tanotestwa first. Tatestwa tozotaura chiti ini ndakabvako nezuro. Saka iwe ndiwo waita se ndiwo wasara.
Saka hama yangu kuti urarama munhurume enda unoita sei unotestwa. Zvinhu izvi ndonyatagara tichitongotaura papatapinda muno yekuti zvinhu izvi zvinoda chipatara. Saka ndifunga makatotudzo takatozivawo vanhu voziva nyika yoziva kuti aiwa vada kutestwa endai pakati munotestwa. Ndichaona ruzhinji rweZimbabwe richimhanyira kunzvimbo iyoyo kuitira utano hwavo kuti utano hwedu hurambe hwakaita se hwakasimba tiwane kurarama makore akawanda. Saka ndinokutenda ine dzidziso iyo. Secretary General Machasi. Inini chekutanga ndinofunga kuti vanhu vanofanira kutanga kudzidziswa kuti chinonzi prostate cancer inobata maages api. Nokuti vanhu tichitaurirana kunze uko tinenge tichinyanyotaura kuti prostate cancer inenge ichinzi inobata kumaage ma50 plus 50 zvichienda mberi. Saka vanhu vari below vanenge vachingozviti tiri safe paprostate cancer. Saka I think vanhu vanofanira kutanga kudzidziswa kuti chinonzi prostate cancer chii ewe chinobata munhu zvaita sei. Ndofunga tikatangira ipapo zvinhu zvinogona kuendeka. Varume vakawanda tinoenda kunotestwa prostate cancer nezvimwe zvese. Hamusati mavanzwa Secretary General vachitaura kana pama-TV kana kuti muri kutongovhara zvenyu nzira kutongoti ndo zvandati patinenge tichitaurirana kunzoku. Exactly. Tinotaurirana kunzoku nemusocial media tinenge tichitaurirana zvokusimbisana zvisiri izvo. Nokuti tinenge tichisimbisana kuti prostate cancer vana Reverend Godza ma52 ma53 ndobatwa isusu tisati tasvika ikoko haitidi hatibatwe neprostate cancer. But kudzidza kwakanaka. Kudzidza kunoita kupangana mazano. Unotozoona kuti saka apa ndanjirasika ndandakatorasika in fact kana ndanjitorasa vamwe semareverend vabvuma kuti vari kurasa vanhu. Saka vachatanga tidzidzisa kuti atinde nezvakadai nezvakadai nezvakadai. Ndinofunga kuti kwedu isu hatingatadzi kuzvitambira nokuti tagara tichibvuma kudi kuenda kuchipatara. Vana vevatumwa vekutenda kana kuti amachechi akawanda ese anobvuma kuti munhu anoenda kuchipatara. Handifungi kuti zvingavaremera kuti vanhu vaende vanoskirinwa zvinana prostate cancer, in fact macancer ese zvinana HIV zvese macovid. Tofanira kungosimbisana kuti nokuti iko zvino tikadzokera kucovid kuti titi sanitizer unonzwa munhu achiti zuva rese ndichingodirwa sanitizer mumaoko. But iwo zuva rese uchingofamba uchimhoresana nevanhu uchiita sei hatizozvitarisi but tichitarira kuti aiwa ndambopinda mushopu ndikaiswa sanitizer. Saka handifaniri kuiswa futi munext shop yandiri kudi. But mutemo unenge uchiti chi pawapinda pese zora chi kuchengetedza iwewe munhu. Asi hatisi kuda kuchengetedzwa. Tiri kuchikora mutemo nenyaya yekuti tiri kufunga kuti isusu tiri kuziva asi tisingazivi tiri murima. Saka ndinongokurudzira kuti ngatisvinurei tione chaedza tibatsirike. Tisasiye madzimai ari chirikadzi vachiri vadiki kana nenyaya yekuti tatadza kubatsirika. Mashoko akakora zvikuru atanzwa. What I liked about this whole discussion is vana mufundisi vacho vanyatso kubvuma because kazhinji kacho munhu anoramba kuti aiwa ini ndazodai but vabvuma vakati aiwa isusu tadzidza. Saka zvandadira nhasi ndezvekuti isusu tadzidza kubva kwavari. Ivo chirongwa chinoichi chavavhura zvekuti kana takutarisa kuti kuvatumwa vekutenda kutanga mangwana chaiwo chaiwo tiri kuti vakuenda vakunosandura zvinhu vachanogara nevarume mukereke imomo. And it is our hope kuti all those who were also watching us, particularly men, even us as ladies, you might even be children, to just encourage vanhurume vese kuti ngatiendei kuzvipatara. Mavanzwa vataura hanzi ivo sekereke vanokurudzira munhu wese, vanokurudzira murume wese zvakare kuti kana paine chii chaunenge wanzwa ngatiendei kuchipatara. Mashoko akakosha zvikanzi izvo chipatara ichocho itori pfungwa yaMwari.
Mwari ndiye akatipa madoctors. Saka zvekuti uzoudzwa kunzi aiwa usaende kuna doctor uya ndingokupa mvura uya ndikupe dombo kana kuti ndikupe hebhu iri chiregera kuenda kuchipatara. Aiwa doctor iye njere dzainadzo idzodzo dzakatobva kuna Mwari. And we've also been encouraged hanzi handei tinotestwa. Aiwa vazodziwa Mwari tinoda kukutendai zvikurusa nekutora nguva yenyu kuti muuye muzotidzidzisa nekuzoona imi zvakare. I think the first program yedu yataita vanhu vabvuma kuti aiwa nesuwo tatodzidza. It is our hope kuti haisiyo last time muchadzoka zvakare. Pane imwe nyaya tachida kutaura nenyaya yemachild marriages yaya ndofunga tikambokurukura neminyaya idzodzoka mungavhure pfungwa dzevanhu kunze uko. Saka it is our hope kuti next time tikakudaidzai muchawana mukana zvakare wokuti munge muchiuya. This was our discussion. Saka ndangokumbira zvakare kuti chirongwa chedu chingopera chakazodzwa zvakare motipa song yedu yekupedzisa chirongwa chedu tochienda zvedu zvakakwana. Mungatiimbi zvenyu. Baba tode mukana wekurarama. Tode mukana wekurarama. Mwari tipe mukana wekurarama. Tode mukana wekurarama. Zvirwere zvawanda. Tode mukana wekurarama. Tode mukana wekurarama. Tode mukana wekurarama. Tode mukana wekurarama. Ndombera uriko tode mukana wekurarama. Tode mukana wekurarama. Mwari tode mukana wekurarama. Tode mukana wekurarama. Zvirwere zviriko izvi tode mukana wekurarama. Tode mukana wekurarama.